Hello guys, how are you doing? Solid Dad, my dad right here in Mbare Party One Bells. But before I take you in there to see what's happening, guys, I know a lot of you guys, Madam Bossy, Atina Maria who else advertise on your platforms. Those are $100 deals. And guess what? I've got another new deal. Madam Bossy, Nimbun and Tinotonia to Uya, Doyato Kingdom shop with a video at a very discount price. So guys, follow me. Kana uri mudzimai wese uya. Never roommates, okay, but mainly ladies, please come through. Hashtag T1 Bells mudzimai wese ngashande. So kumashure kwangu kune mabhero. Aditika so mabhero aya aditika the cheapest. Lokutangira pa $65. Saka unokuza kuti ungatadze kutanga business ezimudzimai here. Andikona mabhero esa mabhero evana evanhu vakuru zvakangosangana. So please come and get bhero rako utange business. Anditika and mabhero aya ari readily kumana chirungu readily available right here at T1 Bells. Sezva muri kuona stock iripo. Vari kubulawayo vari kwamutare delivery. We do delivery. Please cameraman, please come through. We are well packaged. Amuna chekuti kana ushinzi mubhero mune 250 pieces. Uchitenga bhero rako uchivhura unowana akadaro ende zvinhu zvacho zvinhu zvakanaka. You never know, unogona kuona hembe yaCeline Dion yanga akapfeka pa concert pake. So this is T1 Bells. So inini next T1 Bells tiri kuti madzimai ese ngatishande ndodingindira ratinaro kuti mudzimai wese shanda $65 unotangira ipapo zvichikwira. Thank you so much. Hi guys, tiri kuno kumbare Mbare oye! T1 Bells hashtag mudzimai wese ngaine sei signing out.